Ndokwazai mose kwamuri muzita raJesu, kwese kwamungadai muchiteerera chidzidzo chesabata ranhasi. Chidzidzo chandichakurukura pamusoro pacho chiri kubva mubhuku ratiri kufambisa tichipa vamwe, rinotaura pamusoro pehope. Chidzidzo chinoti forgiven to forgive, ndakaregererwa kuti ndigone kuregerera vamwe. Pandakanga ndichidzidza chidzidzo chechi nekuchiverenga, ndakaona ndiri munhu ari kuremerwa, ndakaona ndiri munhu anoda kubatsirwa nekudzidziswa. Haisi nyore nyaya, ukataura nyaya dzekuregerera uri munyama pauzima, dzinoita kunge dziri nyaya dziri nyore, kungoti vanhu vanofana kungoregerera. Kuti vanhu vanoregererei kuregerera vanhu? Kuti hakuna denga pasina kuregererwa. Ichokwadi, pasina kuregerera vakatitadzira hapana kuponeswa. Nyaya zhinji dzakavira vanhu dzinobatika, dzine huremu, dzine hudzamu. Kuti vedu we, ndakatora mwana wangu, mwana wehanzvadzi kumusha, ndikati chiuya tigare, ndaona uriwo nepotential yekuti ungapfuurira mberi nechikoro pazera redu. Dzinza redu rikasimudzirwa, kwakuchimutorawo kwakuuya naye pamusha, onorepwa nemurume wangu. Bhaibheri riri kungoti munhu anofana kuregererwa. Uyu here uyu Mwari wemhando iyi? Uyu here uyu hama dzinodikanwa vatendi? Aiwa, nyaya ngatidziisei pasikero vasikana. Zvinoita here izvi? Murume mukuru auya auraya pride yemhandara. Umhandara hwaparadzwa nababa mukuru, murume waatete. Nhai Mwari wekudenga, iyi nyaya inoregererwawo here? Ndinoitaurawo ndiri pai? Murume ndinomuregerera sei? Hanzvadzi yangu ndichataura nayo sei? Pane kuputsika kapa nekuparadzwa kwemhuri. Tarisaiwo nyaya iyi, Mwari wekudenga, mutibatsire, mutisimbise nekutidzidzisa kuva vaKristu chaivo, nekuti kuitaura yega kuti tiregerere zvinoita sezviri nyore, asi vanhu mukati menyika nemisha vakaremerwa nevanhu vane nyaya dzavakaitirwa. Vamwe vakasiyira vanhu dzimba nekutendeka, vakati ndichakuita kiyateka wepamusha pangu, ndiri kunotsvaka imwe mari kumhiri, asi kana ndadzoka ndinoda kudzoka musha waka chako kugara uchibhadhara mabhiuzi. Dzokei, imba yakatengeswa. Sakunatsa ndiye sakuparadzwa, sakunatsa ndiye sakuchinyirwa. Dzokei, Bhaibheri roti munhu anofanira kuregererwa. Kune vanhu vakaita zvikuru mukati meupenyu hwavo, nanhasi vane mavanga, vane maronda, vamwe vane urwere. Baba vakanojola kwamushaya bhande, vakanakirwa vakanofara kwamushaya bhande. Kwamushaya bhande kunofara varume nevakadzi, zvikunda zveIjipita zvakatapwa. Baba vakabuda vakachena neropa ravo rakachena. Asi dzokei, baba vakadzoka ropa rablue black, vadzoka ropa rablue black, vanotodhimandazve kuti tingova murume nemudzimai pauvato. Mambo Jesu, tibatsirei. Nyaya idzi hadzina kutirerukira. Ari kutarisira kuregererwa, akabuda hembe dzichafita, asi zvino adzoka akupinda muhembe. Akabuda imba isati yapera kuvakwa, akanojola akafadaya sekutaura kwemazuva ano. Asi dzokei, anofanira kudzoka achigashirwa pamusha. Akasiya vakomana vari grade 3, murume uyu akanofara kwamushaya bhande. Asi adzoka, varume vepano vatokura, vamwe vato vane mabasa, umwe akasara achikambaira. Dzokei, umwe atonyora O level, umwe atomusekendi ye. Zvinhu zviri kusangana nevana vaMwari mukati mekurarama. Baba vanofana kuregererwa. Umwe mwana ari kuti, how can I do it, Lord? Handina kumboziya inzwi rababa, handina kubhadharwa fizi nababa, havana kuziya kana bhuku randinopfeka,
kana bhurukwi rekuti ndipfeke. He was not even there. Mwanangu, zvakaitika. But Mwari vanoda kuti tiregerere munyaya dzinorwadza, nyaya dzinopisa, nyaya dzinorema zvakadaro. Tega hatigoni. Mwakatiza nemurume wababa mukuru vari kutogara vachifara. Mukoma akasara achitambura nevana. Bhaibheri riri kuti iwewe wacho wakatotorerwa murume, usingachachengetwi nemurume, iwewe wacho uri pakutambudzika, uri kufanira kuregerera. Regai nditi, teererai hama dzangu, ineni pamwe chete. Bhaibheri harisi kutipa freedom yekuti handei tinotadza kuti tiregererwe. Nekuti vamwe vanhu vangava nepfungwa yekuti saka tinongofanira kuregererwa nevatakatadzira. Kutengesa here mombe yemunhu uchiziva nekuti unofanira kuregererwa? Pfungwa yacho iri paviri. Mutadzi anofanira kuregererwa neakamutadzira, neakatadzirwa akasaregerera anogona kushayiwa denga. Mwari tibatsirei. Tine pfungwa inotyisa iri pabhuku raMatthew chapter 18. Munonobva nayo pavhesi ya15. Vhesi ya15 kunosvika ku35. Nekuda kwenguva ndinotora chipoka chidiki nechikamu chidiki. Vhesi ya15, 18-15. Kana hama yako yakutadzira, enda umurayire, umuratidze mhosva yake, iwe naye muri moga. Kana akakunzwa, wadzora hama yako. Vhesi ya16. Asi kana asingakudzwi, Mwari vatibatsire, ndinonzwa kuremerwa. Munoverenga vhesi ya15 muchienda mberi. Munhu akakutadzira, taurirana naye pamhosva yakutadzira. Kana akakunzwa, wamudzora, wabatsira hama yako. But kune vamwe vakanongedzerwa pavakatadza napo, asi havana kugona kunzwa kana kurayirika, vakaramba vachikontinya kutadza. Kune vamwe vakatadza asi havana kuudzwa pavakatadza. Vari kungopiwa mhosva asi havana kunongedzerwa. Ndakatadza hama yangu, garaiwo pasi neni muyanane neni, mundibatsire, mundidzore, mundidzidzise. Kana ndadzoreka, zvikanzi wabatsira hama yako. Pfungwa yaJesu ndeyekubvisa kusayanana kuri pakati pehama vatadzirana. Kana ini ndikauya kumba kwehanzvadzi yangu ndichitsvaka kanganiro pane zvatakaitirana, murume wangu akatadza, mwana akakanganiswa, hanzvadzi yangu ikasandigamushira, yatova nemhosva pakusagona kundidavira. Muchaona manje paupenyu hwatiri kurarama kune vanhu vakatadza vakabvuma zvivi, vakamhanya kuti vayanane nehama, asi hama hadzina kugona kuda kuyanana nadzo. Munhu akatitadzira, step number 1, Mwari ati endai murayirane pamusoro pezvatadzwa. Kana hama ikakunzwa ukaidzidzisa nekuidzora, tese tafanira denga. Asi kana akasanzwa, wafanana nemuhedheni. Ndinobva ndadzamirwa nepfungwa iyoyi. Zvino zvandiri mutadzi kupfuura vamwe, zvino zvandinotadzirawo kupfuura vamwe, zvino zvandakatadzirwa nechiyero chakakura, tinofanira kurarama sei semaKristu? Kune pfungwa yekusangana nemuviri waMwari. Vanhu vakawanda vanonzi endai munoyanana nehama. Vanhu vari kugezana tsoka vachiseka, achiziva kuti muvakidzani wangu uyu hatitaudzani, tine nyaya yatisina kuwirirana. Vanhu vari kuinfect, kana mukadzidza nenyaya yekusangana neholy communion, kune nyaya yeweeping, nyaya yekuchema, nyaya yekuzviramba, nyaya yekutsvaka kuyanana. Asi mumazuva atiri nekuda kwechivi charema chagara matiri, vanhu hatichatsvaki kudemba nekuchema nekuungudza tisati tasangana nemwiri wamuponesi neropa ravo. Nyaya yekuregerera vanhu akuti takungotora chirayiro, takungoita as the custom, but tisingatarisi Jesu pamuchinjikwa, tisingatarisi muviri wavo,
tinofanira kuita sei panyaya dzekuregerera nekuregerera kwakatitadzira? Vamwe vakanotsvaka kuyanana, anokumbira ruregerero, haana kugamuchirwa. Dzoka uchimhanya, you have done your part before the Lord. Wodya chirayiro. Dzimwe mhosva ngatiregei kudzitakura tega pauzima, paunyama. Ngatisiyirei kuna Mwari. Asi dzatinofanira kunorayirana nadzo kana tarayirana nehama, iyo hama ikaramba yakaomesa mwoyo, tabvuma tatsvaka kuyanana, let us leave it to the Lord in prayer. Kune zvimwe zvinhu zvinoitwa naMwari zvatisingagoni kuita. Mukatarisa bhuku raLuke, pfungwa irapa pana Matthew ndinoida yakareba zvikuru, nyaya yekukanganwirwa. Zvikanzi pana Luke chapter 17 verse 3 and 4. Chenjerai kana munhu kana murume kana hama, chenjerai kana munhu ane hama yako yakutadzira, umurayire, umukanganwire. Bhuku raLuke nabhuku raMatthew rinobudisa pfungwa imwe chete, but pane zvandazofarira pana Luke. Kunyangwe ukamutadzira kana akakutadzira kanomwe nezuva rimwe, akadzoka kwauri achiti ndatendeuka, umukanganwire. Mwari abatsire ini, Mwari abatsire hama dzangu. How many times have I sinned against the Lord, and the Lord, before I even kneel down to ask for forgiveness, he had already forgiven me. Ndinotadza mukutaura, mukufunga, kurarama kwedu misi nenguva. No one is safe without the love of Christ. Misi nenguva tiri kutadza, tichingopfugama kunamata, tiri kukumbira kanganwiro, Mwari wotiregerera. Pati panapa tine hama dzedu dzakatitadzira, tine vana vakatitadzira, vekubasa vakatitadzira. Vamwe anotori neumbowo hwekunyatsokuziva mafiro akaita varume vavo, kutadzirwa, matengesero akaitwa dzimba, kutadzirwa. But Bhaibheri riri kuti kana achinge adzoka, nyangwe atadza rungani. Aindaona zvichirema. Mwari atibatsire. Mwari atibatsire. Tega hatigoni kuzviita kuti ripoti yekutadzirwa one after another. The Bible is saying munhu anofanira kuramba achiregererwa. Asi chionai kuti takabata, tine zvipfuwa zvakazara 1964. Vamwe vana tiri kutokambaira pamusoro penyaya dzakaitirana vana nambuya vedu. Tine dzimwe nyaya dzatiri kutamba dzakatambwa nevanhu vasisipo. Takangohakira kutachiona hwenyaya dzavakaitirana. We were not even there. Hatiziye nyaya dzavo, but nanhasi hatimhoresani nevekwedu nemhaka yezvatakaudzwa zvakaitwa. Vamwe vakatama kubva kunzvimbo idzo vachinogara kune dzimwe nzvimbo. Vamwe kuchinja kwemasenemu inyaya yekuzama kubva mukati memhuri nekutadzirana kwavakaita. Inyaya yekuzama kudambura umbilical cord. Inyaya yekuzama kuramba kuti hatisisina ukama. Vanhu vakawanda vakachekana ukama zvisingagoni kuzikanwa nevanhu. Mukaona kuchinja kwemasenemu, vana vangu vachishandisa senemu imwe chete. Umwe paadhisaidha kuti kutadzirwa kwandaitwa, level yandasvika pakutadzirwa, handichagoni kuva neukama nemukomo wangu. Varipo vari kushandisa senemu iri zita rababa, kuti kana angari wekwatagarira now ezvino akungonzi Sekai James, kana kuti Sekai Philip, kana kuti Sekai Philemon. Kushandisa zita rababa, first name as surname, matuso ese ekubudisa shungu nekuramwa kwekusagona kuregerera. Saka Mwari dai angatiregerera kana ndikatadza ndikauya ruiri kana rutatu, Bhaibheri riri kuti ndikanganwirwe. Asi harisi kukurudzira kuti tirambe tichitadzira vamwe ngavonge nekuziva. Nyaya dziri kutsanangurwa neBhaibheri dzakakura. Dai Mwari angatibatsira mumwazuva tiri kurarama, vanhu havaregererani. Mafunctions eshoko raMwari, mabasa, vanhu havachagoni kupiwa mabasa mukereke, kuti uyu hanzi women's ministry, uyu onzi Dorcas leader. Havagoni kushanda vese nemhaka yekuti hatina kutsvaka kuyanana tatadzirana. Vamwe vana vanga vana potential yekutoroorana kuti aite murume nemudzimai,
but nemhaka yekuti maitagarira namai yeyo havataudzani. Ladies and gentlemen, some brilliant girls and handsome boys, they have missed someone to marry all because of their mothers. Their mothers vane ma-unforgiving spirit. Umwe anga atowana potential yebasa kuti zveshuwa mwana wenyu maqualifications ainawo kubasa kwedu kuri kutorwa vanhu. Vamwe vana vakashaya mukana nema-opportunities aya nemhaka yekusaregererana kwevabereki. Vana vakashayiwa mukana wekupinda mumabasa. Ndichitarisa ndikaona kuti kusaregerera kunodhura, kunokubvisa pakusimudzirwa, because musimudziri wako anogona kuchidzoka akukusimudzira ari akakutadzira, kana kuti kwawakatadzirwa kunogona kuwa kuriko kwauya zvikomborero. Vasikana vana vaMwari, mwana anogona kumitiswa akarambwa nemimba, amitisa wacho akatorora muchato pasemukereke. Zvinhu zvandiri kutaura zviri very practical, asi zvinhu zviri kure, zvakatikomberedza mazuva nemazuva, tinozviona kupinda nekubuda. Bva kana Mwari atendera kuti zviitike muve vasekwi, Mwari anogona kuti kwamitiswa munhu, Mwari oteerera kuti asimudzirwe, oti iwewe wakandiramba nemimba yemwana wako, asi kwandari ndini ndava shefu, ndakuda kuti uchiuya uchishanda uri pasi pangu. Nemhaka yekusaregererana, vanhu vari kushaya ma-opportunities aya, vari kuaregera achienda nekuti hatigoni kuregerera. Zvikanzi panapa pavhesi ya2, alright, ndanchida vhesi ya1. Rega tibate 2 Timothy chapter 2, tiri kungotora key vhesi redu munoverenga muchizoenderera mberi, rinoti directa mupfungwa dzese dzatiri kukurukura ndiMatthew chapter 18 verse 21 up to 35. 2 Timothy anobva aburisa imwe pfungwa yandinoda. Timothy chipiri chapter 2 verse ya 4. Zvikanzi paridza shoko, ramba uchidaro, nguva yakafanira, kunyangwe isina kufanira, raira, tuka, ranga, nomwoyo murefu, zvikuru nekudzidzisa. Mazuva atiri akaoma, kana kuine chinhu chakaoma, inyaya dzekudzidzisa, nekuparidza, nekurayira, kuri mukururama, kuti vanhu vazive. Ukasangana nevanhu vasina kuregererana, saka pfungwa yekunge kana tagara tayanana, you are now a free human to preach when you don't have anything in your heart. Hapana chinhu chakaoma sekumira pamberi pevanhu wakaremerwa, munhu wakatarisana naye ndiye akatora chikwereti, magumbezi ako ekubotswana hana kubhadhara. Paunovhura vhesi ukasakumbira mweya uyu wekuregerera, haugoni kuparidza, nekuti uchaona muvengi wako, muiti wezvakaipa, umwe anotouya achibhidhaira pamberi pako, unogona kurasa focus. Zvikanzi panapa ramba uchidzidzisa. Timothy anotipa pfungwa yakanaka. Kana munhu aregerera, you become a free preacher. Kana munhu aregerera, you give the word of God freely to everyone. You can be able to teach. Nyika yatiri kurarama yarwadza, nyika yatiri kurarama inoda the spirit of God kuti tiregerere. Amana ndinoziva kuti kune vanhu vachati kungoti vari kutaura kudaro nekuti havazivi kuti nyaya yangu ndeyei. Malevels enyaya dzatasangana nadzo, nedzakasangana newe mudikani, nedzakasangana nemi mukoma, handina kumbodziona kana kudzirarama. Ichokwadi dzinorwadza, but ngatiendei pamberi paMwari, nekuti kana isu tikararama tisina kuregerera, tinofa mukati, mwoyo yedu inodyika. Kurarama usingaregereri kunodhura, nekuti ukasangana nemunhu wausingayanani naye, uri kutsvaga kuda kunzvenga, uri kutsvaga imwe nzira, ukatambidzwa Coca-Cola nemunhu wausingatauri naye, unongofunga kuti ada kundiuraya. Akakumirira nemota kuti akutakure, unongofunga mweya wekuti akazondidai anogona kundidai. But if the Spirit of God is upon us now, if the Spirit of God is existing in us now, tinoregerera tigoyanana nevakatitadzira. Isi nyore mukomana akakutorera musikana wako akachata naye, your very best,
haisi nyore kuti ndo zvaakaita kuti umuregerere, but pacharwara mukadzi wake nemimba, first call ichauya pauri kuti uya unditakurire mudzimai. Hama yangu, Mwari dai angatibatsira mupfungwa idzi dzese. Mwari anotsvaka kuti tiregerere, haisi nyore. Kune vanhu vari kurarama vakarambana. Nyaya yedhivorce inotorwadza, inyaya yakatokura pachayo, but Mwari ari kungoti zvakarambanisa nezvakakonzera neakakontributa vese vanofanira kuregerwa. For us to become a better Christians, we cannot do it alone. We need to pray and fasting. If we ignore prayer, tichararamba tingori mukuzvijustifya kuti inini ndiri kutoripira zvandakaitwa, inini ndiri kutodzosera zvandakaitwa. Ukaona dzimwe bitterness dzine vana vedu nevazukuru, ukaona zvimwe zvakaiswa matiri navabereki vedu zvavakaitirana naana amwene vavo, tanga tisipo, but tese tiri kungorarama kuti vaizodai. Vamwe nemakuva avo hatina kwaona, hatizivi kwavari, but takabata nyaya dzavo. Timothy ari kuti kana tava kurarama zvinoda Mwari, kana tadzidza kuregerera, we will be ready to forgive, we will be ready to teach, we will be ready to correct, we will be ready now to preach. It's hard to preach when you have a fellow brother and a sister wausina kutaurirana naye, hazvigoni kubuda zvakanaka. Tikabata bhuku raFiripi chapter 2 verse ya 2 kusvika pa3. Pfungwa imwe iri kudiwa naMwari, kana the spirit of forgiveness yamatiri, zadzisai mufaro wangu, muwe nekufunga kumwe. Pfungwa yaMwari ari kuti his happiness is when he is going to see us as his children. Tichifamba tese, tichiva nekufunga nekuronga nekuita kwese. Mukaona mamwe mhando dzemachechi bhodhi ari kucheiwa mumachechi medu, someone is holding a piston, someone is holding a walk up, ukangotadza kutaura, put a gun on the thigh, inyaya dzekusaregerera. Ukaona mamwe machechi bhodhi anoita 3 hours vanhu vachingotaura, vanhu vachikondana, kana zviri zvemweya waMwari hazvina noise. Imwe yacho ukaona zvichinetsa zvichirema, imhaka yevanhu vasina kuregererana, kudhonzerana nekukakatirana kuripo. Saka Mwari ari kuda kuti tizadzise mufaro wavo. Saka mufaro waMwari unozadziswa kana tadzidza kuregerera avo toyanana. Hakuna chinhu chinofadza Mwari kuti tiyanane nevakatitadzira. When we are now able to hold hands with our fellow enemies, takuti we are best one. Hazvirevo kuti kana tatadzirwa tinosiyana nawo kungoti ndakamuregerera sei handina nyaya naye. Muchiona kuti mumazuva tiri kurarama manje ndo zviri kuitika, ndakaregererana navo but handina nyaya nawo. Kana taregererana, we will have nyaya yekukurukura, we will have a better relationship. Tinowana kukurukura. How can I forgive someone ndoshayiwa nyaya naye? Ndakapedzana ungoti handingorina nyaya navo chete. Kana tayanana, ndo inotofanira kuva shamwari yangu yekuwana nyaya nayo. Tichitaura nyaya dzemakundiro aya, takapukunyuka sei apa, takapinda sei apa, tikabuda sei apa. Zvikanzi muchiva nerudo rumwe, nomweya mumwe, nendangariro imwe, musingaiti chinhu nenharo kana nokurwidzana, asi mumwe nomumwe ngaati mumwoyo, uyu unondikunda, unondipfuura pakunaka. Zvikanzi kana tane mweya waMwari taregererana, zvikanzi hatiti chinhu nenharo. Nharo dzese, kupopoterana kwese, ignorance yese, kusvotwa kwese. Unoziva kuti ukasaregerera unopinda bhizi. Uchiona munhu wausingatauri naye achipfuura nemota pamberi pako, haugoni kuappreciate kuti akaitenga zveshuwa. Unogona kufunga kuti akaba kana kuti akapiwa, because that spirit is existing in me, is existing in you, yekusaregerera. Kana ukasaregerera unorarama life iri painful, but ukaregerera zvikanzi tinowane kufunga kumwe, nekutaura kumwe, nekuyanana kumwe, kuti umwe akaita chakanaka ndinonzwa ndichifara kuti kana aita chakanaka neni ndaitirwawo chakanaka. This spirit is needed pakati pedu nehama, is needed mukati mekereke, is needed. Chaona kuti
that spirit Mwari tiri kuikumbira, nekuti chokwadi ini pamwe chete nehama dzangu nevari kuteerera tiri kuona kuti panyaya yekuregerera tiri kukundikana. Vamwe we did not even utter a word kune vakatitadzira, but kungoridza tsama kuri kuratidza kuti nyaya yegodo rekusaregerera riri kudya isu mukati medu, and we cannot offer maofferings, we cannot give. Yes, tithe inorekodwa natreasurer, but kwatiri kufanira kuwana mablessings, we are not going to receive even any, because hatina kukanganwira vakatitadzirai. Zvikanzi vaine mwoyo uyo wakanga uri muna Kristu Jesu. Ndoshungudza Mwari. Mwoyo wakanga uina Kristu Jesu haana kuti kuva Mwari ndo chinhu chega chinokudzwa. Mwari kuburuka paperfect throne, kupfeka unyama, isu kuti tidzi vanasikana nevanakomana vake, zvakatora mwanakomana wake kuti aroorwe pamuchinjikwa. We were not even worth, up to this day we are not even worth, but Mwari vakatida zvakadaro tisina chakanaka. Saka good example yatiri kupiwa muchidzidzo chanhasi, tisi vanani kurejecta vamwe, tisi vanani kutadzira vamwe tisingavaregereri. Ndiniwo ani kuti kana munhu auya achinditi ndiregererei ndirege kumuregerera, neni ndichiregererwawo. Pfungwa yacho iri kutiputira tose. Dai Mwari angatibatsira atiitire zvakanaka. Vanhu maBP avari kutritwa, zvirwere zvizhinji zvauya, mukazvitarisa vanhu vachiitwa maobservations, vanobvunzwa zvikonzero. Munhu anenge achitaura makore akatadzirwa, munhu ana kuita let it go. Vanhu vari kuurawa nenyaya yekusaregerera. Pakushaya denga tinorishaya. Zvirwere zvenyika ino zvinotiputira nekutichaya left, right and center kana tisina kuregerera. Vamwe vachirara hope kufa, iwe unorara uchifunga, unorara uchifemeruka nemhaka yezviri mukati memwoyo zvisina kugadziriswa. Mumwe nemumwe, vhesi ya4 ndo yandada kupedzera nayo. Vhesi ya5 iri kungoti ivai nemwoyo uyo wakanga uri muna Kristu Jesu. Vhesi ya4 yobva yati mumwe nomumwe ngaarege kutaura zvake, asi ngaatarire zvevamwewo. Kana tikatarisa zvedu kungoti nyaya yangu iyi hamusi kuinzwisisa, inzwei zvakanaka, kungoti yenyu haina value, nyaya yangu iyi ndine nyaya iri kupisa. Dzese dziri kuita kuti vanhu vasawirirana dzinofanira kugarirwa pasi. Indandifunga kuti in the event I have gone to see a brother, arega kundigashira, I will simply come back to the Lord. I have done my first part. Vanhu vakawanda hatisi kuita first part yarehwa naMatthew, first part yarehwa naLuke. Tiri kungoita jump into Christ. Takutanga kutaura nyaya yedu naMwari, takutanga kuita relationship naMwari, tisina kutsvaka kuyanana nevatakatadzira. Where is your brother? What happened with your sister? What happened with your mother-in-law? Kuna ana amwene nevaroora vasingaonani, kuna ana mukwasha nanatezvara vasingaonani, kune hama nehama, kune vamwe vakachinjana matebho kunotengesera vanhu kwanotsvakira mari. Kune zvakawanda zvakaitika entire life. Hapana anoti handina kutadzira mumwe, hapana anoti handina kutadzirwa, but panapa pfungwa iri kudiwa naJesu ndeyekuti tigone kuregerera vakatitadzira. Mukazonopedza kuna Matthew chapter 18 inokuisirai muranda akaregererwa pazvivi zvake, akaregererwa akaitwa let it go, akapadhonewa asina kugona kuripira chikwereti. Iye aregererwa kunzi chikwereti chako tachiregerera, achiregererwa akanotadza kuregerera waakatadzira. Ndo dambudziko ratinaro mukati mezuva ranhasi. Kana umwe munhu akandiregerera ndasunungurwa, but ini ndakasungirira vakanditadzira. Vamwe vanouya kukumbira ruregerero, but kune vamwe vasiri kuzouya. Hama mudikani, vacho vasiri kuzouya, rava basa rangu kutovaregerera kuti ndirarame upenyu hwakachena pamberi paMwari. Nekuti havasi vese vari kuzobvuma zvivi, havasi vese vari kuzoti hama yangu ngatiyanane. Vamwe vacharamba vachibhidhaira pamberi pavo,
vamwe vacharamba vachiti handina basa nazvo kusvikira rufu rwatosvika tisina kuyanana. Zvinogona kubatsira mutendi kuenda kunoyanana nehama. Ndoziva kuti kune vanhu vane nyaya dziri kupisa vachange vachiteerera voti kungoti havasi kuziva zvandakaitirwa nemurume uyu, kungoti havasi kuziva zvandakaitirwa nemwana uyu, kungoti havasi kuziva. Vamwe patiri kutotaura, vamwe vakakuitirai zvikuru, vatori mujeri, kuprizini, kuchikurubhi, kuhwahwa, vari kutosevha masendensi enyaya dzavo. But kana tisakaregerera tiri kunze kwejeri, tinogona kugara tiri mumatorongo ekusaregerera, but hama dzedu dziri kusevha kuprizini dzinogona kudzoka dzava makristu ari nane mushure memhosva dzadzakaita. Kudenga kuchaita masurprises anotyisa. Mwari tibatsire tigone kurarama muraramiro wamatidzidzisa muzuva ranhasi. Regai ndinamate, ndoziva kuti kune vairi vatatu vanoti nyaya yamataura iyi ndikakutarisai ndiri kunzwa hasha kwazvo nemhaka yandakaitirwa. Ndiri pamapiritsi nekuda kwababa, ndiri pamushonga nekuda kwamai avo, ndiri pamapiritsi eBP nekuda kwevana. Mwana uyu akanditengesera imba nanhasi ndiri mustiriti. Munoreva here kuti ndiregerere munhu akandipondera murume? Munoreva here kuti ndiregerere munhu akandiurayira mwana? Moreva here kuti ndiregerere munhu akanditira nyaya dzinorema? Dzese dzinorema, neni ndine dzangu, nemi mune dzenyu. But key yekuponeswa kuregerera. Mwari achitibatsira. Ndosaka ndatoti hazvigoneki tega. Varipo here vanoda munamato akadaro? Mukati menguva ino tisimuke tinamate. Ishe wekudenga tinokutendai. Chidzidzo chauya pamberi pedu mukuchikurukura pauzima, paunyama, zvinoita sezviri nyore asi hazvina kutirerukira. Takaremedzwa, vamwe takapfeka mabhachi evakatadzirana vana baba vedu, vakatadzirana mugano yeminda, nanhasi hatimhoresani nehama dzedu. Vamwe vakaitirana zvikuru tisati taberekwa, nanhasi tiri kufamba pamusoro penyaya dzisiri dzedu. Tibatsirei Mwari kuti tiregerere vakatatadzira. Tipei pfungwa yekuyanana. Hatisi kugona kuyanana, tiri kungomhanya tichiita masevhisizi mukati mekereke. Mwari wedu tiregererei nesu takakutadzirai. Tiyananisei nehama. If there is peace and forgiveness among us brothers and sisters, nyika inodzikama mukukurukura. Vanhu havagoni kutyanana mukati memigwagwa nemhaka yekutakurirana mutoro, nemhaka yekuyanana kwatichaita. Tipei pfungwa itsva yekurarama pabhuku idzva. Zvimwe zvine misodzi, zvimwe zvine mapiritsi asingachabvi munyama, zvimwe zvine kurwara kusingachabvi, zvimwe zvakaunza dementia zvatakaitirwa mukati meupenyu. But Father in heaven, oh, can I be forgiven? And my brothers and my sisters out there, tese tinoshuwira kuponeswa. Asi kana takabatirira ichi tisina kuchiburutsa mukati memwoyo nepfungwa, denga riri kure nesu. Nyangwe tiri pedyo nemuchinjiko wenyu, asi munotowana tiri kure nekuponeswa. Nemhaka iyi Jesu tibatsirei tidzoke papfungwa yamatidzidzisa muzita raJesu ndanamata. Amen.